Zimbabwe Lives Matter, Zimbabwe Lives Matter, Zimbabwe Lives Matter. I'm praying for better Zimbabweans. Ndichabva kuna mukoma wangu Rick Fire. Anonga nyaya yese muri kungoiketa guys iri kuitika iyi. Zimbabwe Lives Matter. Mafanzi mazhinji ari kudii? Ari kucomplain nekuda kwemacelebrity asiri kudii kusumudzawo musoro pakadai. Saka mukoma Ricky vabva vati aiwa, handingaregi mafanzi achichema chema, regai ndidii, ndiitewo zviri kuita vamwe. Saka guys, kandauya nenyaya yandinoda kutaura pamusoro pani pamukoma Rick Fire pamwe chete naBuffalo Soldier nenyaya iyoyi, Zimbabwe Lives Matter. Saka guys, kuti musadarikirwa nenyaya dzandinouya nadzo, please subscribe, usadarikirwa nezvimalatest, and click a notification bell kuitira patinouya nezvinyowani musajambiwa. Mukoma Rick Fire vapinda, vauya nacho, hanzi Zimbabwe Lives Matter. Hanzi kutambura kunoita maZimbabweans ndokutamburawo kwangu, kutambura kunoita mafans ndokutamburawo kwangu, because mafans ndio anoita kuti ndiwane chikafu chokudya. Kana mafans akatambura, patable pangu hapawanikwi chikafu. Saka Zimbabweans Lives Matter. Saka ndinoda shout out kuna Rick Fire nekumirawo nemaZimbabweans, nekumirawo nevana vari kutambudzika muZimbabwe, because vanhu, mafans mazhinji ari kuti ko sei macelebrity akangoti zii? But Ricky vati haano anzwa chichemo chemafans, vakabudawo vachitaura. Toenda kuna mukoma Buffalo Soldier, vabuda vachiimba song yavo, vaita kavideo kavo. Chinoitika ka guys ndechekuti Bhaibheri rinoti everyone can prophesy, munhu wese anoprofita. Saka ndoda kuudzai zvataurwa nani namukoma Buffalo Soldier. Hanzi, "This is not a dream but a prophecy. I saw my people free, free from poverty. I pray that this prophecy becomes a reality one day." Ndimukoma Buffalo. Saka guys ka, ndachitora kuInstagram, kuInstagram kwavo. Onai mascreenshot awo evanhu, macomments avanga vachitaurawo. Hanyatsai kuona awo mascreenshot. Saka pazoita umwe munhu wandinakidza ikoko kumacomments uku. Hanzi, "Ha, ndoda kuchinja zita Buffalo Soldier, handichakuti Buffalo Soldier." Hanzi, "Ndoda kuti Zimbuff, Zim Buffalo." Hazvinova izvo zvinofadza guys, kutiwo macelebrity vari kudii, vamwewo havasi kunyarara, vari kumirawo nenyika. Saka ndiri kuti kune vese variko vakanyararawo, habudaiwo muchitaurawo kumana mafanzi afare, budaiwo muchitaura guys rangu. Ndozvino kungobudawo ungotaura kudai, Zimbabwe Lives Matter, mafanzi anofara kuti hatiri tese, tiri pamwe, tiri kuita chinhu chimwe. Thank you guys, ndokandangoya nako. Please don't forget to subscribe and click a notification bell kuitira chilatest chauya, ah, haudarikirwi. Thank you, peace. Zimbabwe Lives Matter.